tapera hauchawanika kana kunzi mhoro. Yes, unenge uchitambira kure. But vanhu vasadaro Inda. vakaona kuti wapera Yeah. havataure newe, Handozvavanoita. havaswedere padhuze. Ko vakaona kuti une mari vari kwavanenge Variko. vanenge vataura kuti ari kurira padiki phone kana message muritani konzou unochizi mudhara mudhara kana une title sangana naye neekutori maphd chiremba muri muriseko chiremba doctor iwe zvinhu ngazvidhakwe kungoti 2 seconds wakushandisa manyowa kudai sonzi chiko akufamba netsoka vakomana kuti munhu iye akakubatsirai, munhu iye akamira neizvozvo kusimuka nekugara kana uchida kuona kuti upenyu hunogona kukuremera idya nemutorwa but even hama Philipi hama 100 vanenge vari 2 akana even hama Philipi ndo dzinenge dzifamba dzichikutaura. Yes, even hama Philipi mutorwa atori nani kudya naye. Saka inini hangu kanongoti vanhu ngavarongeke. Mutorwa atori nani kudya naye. Kanyemba vanhu ngavarongeke. Kurongeka kusvika papi? Kana une tunhu uchiwana especially kana uchiona hako kuti pamwe ruzivo rwako runongo urikuwana mukana wapuwa. Yes, ruzivo rushoma unotenga kuti maproperty. Tenga maproperties, invest. Usatenge motokari. Tenga mastenzi kukanzuru. Waita sai? Wakanyumba. Utengechi? Stand kukanzuru. Ko chikazouya? Aiwa. Kanoenda chikazo kukanzuru. Unofambira kuenda kukanzuru mapepa ese kutodhindwa. Ari yechokwadi. Yes, 3 years later. Zvikanzi stand here kuti land here ndiye muridzi. Ndokona ziso ragiri saka akuda land yake. Ende unoziva kuti chinonyanyoitika pane vashandi vekanzuru. Vashandi vekanzuru vanenge vachibatsirika panzvimbo inenge isina kuvakwa. Ndizvozvo. Pane nzvimbo dzinenge zisina kumbovakwa. Voenda kunopatishena nzvimbo dziya voisa tumamhenu vanopega votsvaga vanhu vari desperate vari kuda kutenga land, votokutengesera sevanhu vanenge vane access kuzvidhindo nematsamba, votobhadhara kana ari 7,000 kana chii zvotodhindwa zvese. Nyaya inosara yakukanzuru. Amai inosara yakukanzuru. Kana land ine muridzi obva auya oenda kukanzuru zikanzi land yangu ndirikuona pane vanhu iwo matitle deeds wozobudisa mapepa zikanzi kana haana kusvika kuhofisi kwaifanira kusvika kuti aite se adhindwe. Chidhindo ndechepasi ichi achisiri. amai iwa uzviziva wakona chidhindo chakanzi kanzuru apo waendesa 7,000 ndiyo yese yawanga unayo ukati regai ndiinvesteka vana wane pekugara. Chauya. I think mwana anofanira kuenda kunosvika kudeeds office. Ndizvozvo. Kana waona pane space uchiidhauta mbosvika kana kudeeds office wona kuti open space yakamira sei, not after kana 10 years chinouya wakangana kuti pane nyaya yakazopindirwa naHis Excellency the President Dr. Idi Munangagwa yange rekudeeds office ka pane imba yange yatotengeswa kupi kuchisipiti kana ndisingakanganisi neiye paBovid pane zvoso stadium mene somewhere yes, asi pane nyaya yakabude kudeeds office pane zvanga zvaitika ikoko. Iwe mwene nchiro akakutumuswa panyumba achiti nyumba yagurisiwa. Yes, kanyemba nditokudza apo unenge wakutoti kobra unenge uchisaya kuchipenya yes. Aiwa muZimbabwe saka madeals akanaka masabhuku deals. Pane zvino madeals aunoziva kuti ndiri straight ipadomboshava sabhuku deal padomboshava kana padema vanhu vepadomboshava kanyemba uchibva pashowground handi pane gomo riya riripo panoteremuka wakanaka kwachief chinamora pane gomo riri kuleft ndizvozvo riri dombo hamene kuti munhu iye anokwira nezvidhina sei pamusoro
kutengeserwa stand. Wakangana kuti kuiwa wanoita kane zvemafoni vanoenda seko nemabhusa pamusoro pefoni. Aiwa kukwirawo vanokwira but iwo kana chakakuga mvura kanyemba. Madzi yakumwa. Aiwa unenge uchidaka kuti uite sei? Uratidzwa mwese kuti ndini ndakachibata. Ndizvo. Yes. Manje padema yauri kutaura nyaya yemadhuzi nemasabhuku. Vanhu vari kupuwa masenzi pasi petambo dzemagetsi. Petambo dzemagetsi. Sabhuku deals. Sabhuku deals aita infrastructure. Handizivi kuti toenda kupi. Zvakuda chimboshedza vekudzidzika. Honorable Garwe, the local government. Ndizvozvo. Honorable waita muchifambira nyaya. Apa tichimbovashedza ika 2 minutes mumbotaura nawo kuti saka toita sei wafunga zvekuinvesta woenda papi. Woita sei. Nokuti mari yacho iri kunetsa kubata. Waibata ukatereka ndimboinvesta. Hai. Wainvesta pacho kunyura. Ndiudzirewo kave kanzuro. Ndiudziro vekanzuro. Inini I'm not happy kanyemba. Ndiudziro vekanzuro. Ndakaona nyaya yepa Glenora apa. Ndiudziro vekanzuro. Yakaenda pa channel nezuro. Yesuwa. Uda kuti vanhu vaite sei chokwa? Honye kanyemba. Honye kuita kufokania. Ha? On his worship. Meya mafume. Vanogona kunge vasiri kutoziva kuti ndozviri kuitika. Izvozvo. Ayo iyi nyaya yakuda muofisi mapresident. Yes. President wakati kana pari pa development nekuwaniswa kwevanhu facilities ese upenyu nyika iri pa mantra ye living no one and no place behind. Tine mono vision 2030. Why? Sure, vanhu voenda kunoripota kuti suwa haisi kuita sei, haisi kushanda mune zvakanaka. Munzi aiwa tiri kuya kufikira ngoni zakuita kufakania. Vanhu vachakwanisa kupinda mumarestaurant muzimu. Achiko iwe. Rega nditaure. Pane vari kudya. Sorry vari kudya but shuwa kuita ngoni kufakani. Karipa kanyemba. Aiwa hazvinakidze kaizvo. Ndo zvandataura. President Shamuya ine munyu ndo pairi kudapa. Apa. Chachangane wanzi. Makansela vari kusarudzwa nevanhu havasi kukwanisa kumiririra vanhu. Havasi kushandira vanhu. Mumadhorobha. Yes. Makansela pamwe vari kuita mamwe mabasawo hatizivi kuti ndeapi. Zvichemo zviri kuenda kukansel. Hapana basa riri kuitwa nekansel. Ai musadaro. Zvinoda president wapindire. Takati suso nekuglenora ngavaende kuhofisi kwavakaenda kunoripota ndizvozvo vazive nokutsvaga kuti vakaripota kunani tobva tafambira nyaya idzodzo iyeye asina kutora action ndakaona kanyevazviti vanhu vanosambira kupona vanhu vanobatsira unoziva kuti sinecha uyu sinecha ukakarakara funa kuenda kaita kasonzokera uchiona kuti manje izvozvo ukatarisa mastatistics diarrhea handiri kuona kuti yakuraiza inyaya idzodzi zvirwere zvisingafanira kubata vanhu kusaika kwamadzi pomwe kusaika kwemvura hurumende ine maprojects akawanda airi kuita kunzi dhemu izvo pari kucherwa paipi yakutobwera muno muharare kuitira kuti vanhu vaone madzi yarachena vanhu izvozvi kunzi iri kuiswa mapaipi mvura inenge yavo mumadhorobha especially muguta reharare exactly but manje maitiro ari kuita tichimirira izvozvo kanzuro pane zvairi kuita here paribe vanhu vari kubatana line by line otocheresa chibhorani wakacheresa manje ema iri kubwera zinwa yes badharani zinwa inenge ichopera mugotsi ndakaona vaive zvibota zvinochera chabatwa manje apo unenge wabhadhara mari nziko muri kuita sei tiri kuchera mvura kaichimune mapepa here izvo zvakadatarisa kuti 90% yevanhu vacheresa zvibhorani havana matsamba haikada kutevera zvahavana matsamba ezino imotevera pane 10 asi musazosvika kumhiri nanga ndide chichemo road iyi yaizikanwa kuti directions Kickman ndiyo kayakunzi Solomon Mujuru right ndo inoenda kusangana inika madokero so tikafika pana Solomon Mujuru na Harare Drive hapana traffic light riri kushanda ipapo rane nguva yekutena apo wapadziwa wakupinda muna Harare Drive Solomon Mujuru ndiye ainzi Kickman kudhara hapana traffic light dzinenge kudhara izvozvi dzinenge dzakaloka woti fambei pana nonzi Tenrod Road naiyezvi Solomon Mujuru inoenda kudzwarasekwa ndizvozvo inonobata Bulawayo Road kanyemba the only solution iri paya iroundabout
pana Harare naSolomon Mujuru. Yes. Paya panoda roundabout. Okay. Inotoda kutoiswa nekukurumidza. Round inoita mafilter ekuti mota dziri kubva kutown dzinoda kutena dziri kubva muna Harare Drive dzinoda kutena kupinda muna Solomon Mujuru pova nefilter hadziende kunopinda dzongomhanya nefilter dzakaita sei dziri kuenda kunopinda umu muna Solomon Mujuru dzichienda kudzvara sekwa dzopinda idzo dziri kubva kutown dzichiita sei dziri kubva kudzvara sekwa dzinopinda muna Harare Drive pova futi nefilter pakagadzirwa mafilter 2 inoenda mutown nenopinda muna Harare Drive. Tapedza pamberi pacho futi dzinoloka ipapo manje panoda the same dziri kuenda kudzvara sekwa pane manje pamberi apo pana Tenward na Solomon apa kwanise kuiswa roundabout padiki padiki apa kwanise kuiswa roundabout pafuna traffic light manje apa panobikwa kapo panogochwa kapo yes apazoiti manje roundabout pada kutarisiswa ipapo panobikwa patone nzvimbo imweso yokutandarira yakanaka saka apazokwanisa kubuda izvozvizvi ndozvatiri kutarisa kanyemba wakatarisa mumadepartments pane department reengineering rinenge tori nemaengineer civil engineers kwoita iva vehealth kunenge munotori nachiremba kwoita madepartments ese even ekupenda road kunotori nevanhu vakadzidzira basa iroro but hatizive kuti vanhu ivavo vari kutambira mari vachiita basa here vachiona mafambiro aita vanhu rekaroti chii inomboitika iya yokuti kambani inomboshedza yomboita kuyombotsvaga kuti vashandi varipo pakambani inonzi I'm not sure about the term asi vanosvika kuti Philip Makazi Philip uri producer presenter kaiwe unopinda paredio kangani mira patone Samu ndiweka unoita kutenga mira patone uripo basa rako uri kuriita wakapedzera kuenda paredio rini physical neclinical accounting inenge panoda zvinhu zvakadaro especially kukanzuru kune maghost workers akawanda uri right iwo pfungwa dzako kanyemba aiwa kochito dzinenge dzamhanya kutana wakatarisa zveswa ipapo wayade sure nokuti wakatama services haasi kuitwa togona kutaura kuti kune maengineer iko kusina munhu ari kupagariwa akhala bhake kunyumba yes saka lero latipalibwereserani wakabata here Joy Lovejoy Lovejoy wakambata ndanisanda uri kundituma here ndakakuudza kale musi weMonday Mr. Jan Mr. Mtasa wanga ari kuma-celebrations yekuenda kuArsenal yezvo kulazani tiri kuona kuti nhasi futi nemutambo ndedzinoparadza dzeLiverpool Galatasaray kungobara goka wani yes chiko naye wakomana timu yakasimba iManchester United yakasimba musangano wakazopera seko nezuva yakasimba ndakanzwa kuti utungamiri hune musangano utungamiri hopi wekuManchester United vari kutsvaga mumwe kochi ndakatonzwa kudaro hapana vakadedzera emergency meeting nesuro ngavatibatsire dzedu dzese dzakufamba dzichitaura dzega morisi ngwenya panapapa garagara 2:10 sorry baba mumu vakundofamba uchitaura vega chingozunza baba kanyemba